Yo, my name is Bradley Venasio. Ndinonzi Carleon nditera zita remabasa. Ndine makore 29 ekuzvarwa. Ndogara imo muBare. And I went to Jostack High School. Neprimary yacho ndakaenda paChitsere Primary School zvingori muBare zvikoro zvacho. Inini ndoimba music inonzi dancehall music. And zvakatanga 2010 ndakatanga kuita zvemusic. Ndopandakatorekodha first song yangu. Unongoziva it was nice. Unongoziva chinhu chaunofarira. Aira. And zita rekuti Carleon handina kuzvipa ndega. Ndaitoitawo zvekugadzira mabeats because ndaidaita producer. Mabeats ndo ma-instrumentals. Ndaidaita producer. And then my friends andailinka navo vaingouya vachitonzwa production anichiita, and then vakatoti don't call you ndatochi don't call you nepaipai, but akomana vasikatozivi kuti angomana ane vhokari zvake raanokwanisa sei kushandisa. Ndo pakangobvawo zita rekuti Carleon. Song yangu iyi ndeheartbreak, ndandarwadziwa. Ndeheartbreak, ndandarwadziwa. Song inorwadza zvaiva nakuteerera iyo. Ndopandakatangirawo kuita zvechi zvekutozoitawo mavocals chichichi nekuimba. For now it's complicated. Ndodanana nemusic here. For now it's complicated. No relationship status yangu. But yana uchida kuzongotrya zvako for your own consequences. Unongouya. Ndinamo. Ndinganyepe. Asi akawanda. Namba ndikwanise kuitaura zvawo. Akawanda. Ndina collaboration nemabig artists. I think ndikati anawo macollaboration vachatoitawo mabig artists. Vakati the likes of Chris 99, Anakasi, there's Gangan Guru, akawanda tumalituita nabuya akavesa akatoita macollaboration. Handinawo andotoshuvira kuita akawanda. If I get the chance, without my collaboration, the likes of Burna Boy, I want my music to break through international. So ndichita ndino mixer English Shona masongs imomo. Kuti tikwanise kublendawo nevari outside. Munomo local regional nditotone ndoda kuita nawo ma collaboration when the time is right, or if I get the chance. In the next 5 years, Nani really big like Vibes Cartel. I know everybody knows Vibes, and I will really big like Vibes Cartel in the next 5 years. I'm not funga zvawo kuti kamfesa kamene zvakari kutaura, but believe me, kana pana anenge asingazivi Carleon, ndine page rangu reYouTube Carleon DT, unongoendawo uchinoona visuals, my new songs. Uzitango comment toda kumaona macomments. Totizo tuenda kupi. Ndandifunga kuti nechimwe chinhu chandingati ndikukwanise kuita besides music. Now, utakasangana nenjodzi dzakawanda mukurarama. Kusvika pakutoti ndaimboita zvema-hot dogs. I once was a hot dog chef. Chibika ma-hot dog chichita sei. But then I came across injury, accident. Anango paroro kusaka so far hapana chandokwanisa kuita nemaoko andikanawo. But vocal. The music is my everything now. Hatizoshaya zvitu. Dancer, DT Pandy session. It goes like this. Me no see no boy when me afraid, I only see some bad mind and haters. Cause of the new style them never heard of. Girl them come and them give me a slow burn, me bend them slowly, man, to all the praise God, give the glory. Dress in a all black, feeling sorry for poverty that I left in a hurry. No, me no go back to where me have no money.
Life too sweet like syrup and honey now. A new tune that know very soon, guys. A video coming out very soon. Check it out.